Where which Todo no que já estou a te dizer. Também que dá a mão para o Maringa Bati. Dana Baba. Dana Baba and Dana. Dana said, "We will come on." No has a question. I said, "I'm going to buy it." It is my border to run. But this Phyllis. I'm going to go. Done over. I'm not bad. Phyllis, soon go come to our own country. This put an hour and I was what as I know. I was wrong. I don't go back to you. I'm sorry, Changami. Yeah, That's all. That's all. Ini amchukura kuti kungobara vana vachingoshaika ndo nyaya yadadaidza vana sekuru mudare kuti vandifambire vondibatsirwa ana tu atarisema nditsikora wechitu ndakambara ine problem akanga karemara musoro saka akazofazve angangura vanga ne 6 months Baba. Sakayo ngazala mwana must be sorry. That's why we don't still bed. Are you must still bed? That's why I got to go sit. We were chippy, but I got to borrow my 6 months and any problem. I'm so no door on my nigga. True dog. mwana akangobarwa akabva ine chibundu pagotsa uchopareta hospital zvakanditi yakanzi incephalosis ihosha iri koga itori nezita kahosha taure nyaya yakuyo natosititifambidzani Aiwa tsununguka usatya baba tsununguka kutaura pane pamwe pawakazvizwa kuti zvinosvika ndizotaurira ana sekuru pane zvakadai zvichidai sununguka muno muhospital ngamadhokota mangoti dhokota usada kuti tungavidzavayo ndakati ndazvara mwana ane problem saka pakuti murume wako wati uripo mwana wanyu wekutanga afa iwo makafamba wechipiri paakafa wechipiri takatange kuti ndichienda kuita ndichobatsirwa nedambudziko randaina saka ndo pandakazwa kuti problem iri pawakareba
Sinasekuru. Wakadini Unakali. kwaakakurira Wautaura nyaya yako. Wautaura nyaya yako zvakadini? Tinobva takuzwisisana. Because my skill bets they are there. Inoita ufu. Vakatogara vakasikwa kutove ufu. Hatingati pasviwa potozi ponongedzwa munhu unless paine zvikonzero zvakanangana nekuti pada iwo wafamba zvakaziwewe mwana akataura kuti kushayika kwemwana wako wekutanga neiyoyi mashure aita ndo ana sekuru ndizvo wakaenda kungani kwatingobuda ana sekuru safazondari kunanasekuru Kumbana kambaini. wataurira waenda nani Panapenda ndakenda ndege. iwo uchitwa babasho uchindi une mwana wakafa here waifambiri waenda wega waiti ungufambiri aya uchekecheke kuona mambo usichaufundisa kuti ndakafafanya utaura kofamba kumaprofita wakaenda wega Kumaprofita. Kumaprofita ndaenda tesendishoba. tesenani uri kunhumongo murume kakuru murume ndiye ane vana vaifa ndiye ane vana vaifa iwo kunokambira gava ngodutsi iwe unonzani kwenyu gift tinoda tinodogoza muzukuru wangu ndokutonga sei ngizvi ndokutonga sei muzani ngizvi tino taura tizvo unotuma mukadzi kuuyawo mangara udare ngezvo inini andika ndakatuma muziaa Nasoti tora mese ndakuzwa chakaende kota kuti pakasheka mwana wachituka vana sekuru vakauye kurufu vakakumbira kuti akakumbira chii nokutinde kunei nenya kutochimbidza toimbidza naye tendivi kumba kwavo bwana sekuru bwana sekuru kwaakakurira ndo wakati tudomboenda naye kumbedza hatudo kumudii ati batikoimbidza kunyaradza kunyaradza wechipiri wekutanga wakadini vana sekuru wekutanga wakangoberekwa akatoma vana sekuru vaini ana sekuru apana wekutanga atichazivi kuti pana pane problem yekuti pane wekutanga ndiyo yakabuda kuna sekuru ndati pakafa mwana wako wekutanga vana sekuru vakataurira here ana sekuru hatina kubataura sichakaitika nekuti aya mukadzi wangu wakaenda kumakona sekuru munhu wangu unorwadza ari kuti pakashaya mwana wekutanga iwo ana sekuru akazoti ngechipiri ashayika ochizoti achimbotipe mwana timboenda naye timbonyaradza pekutanga pakamira sei vanga vakataurira here kuti ndozvakaitika wakaroora here kubuda uri ndati wakaroora here kana wakaenda kuti hongu wakaroora kupi wakabudira kuna ani
hauzurora ke haurori kwana sekuru ana sekuru kuti wachiri uzosumwa wazosumwa iwo mukadzi wako wakabarwa kwana sekuru ndokwakarere sangana nomubvunzo hati mukadzi wako wakazvarwa kwana sekuru here wakazvarwa kwana Shona ari kuti baba baba mudzimai wako ndiani ngeekwani rudzi rwemudzimai wako ndio mubvunzo wako ndachangamira ndichingoita zvinongorwa kwanzi pachitsa kuzwanani yoita musiko kuzwanani mukombe taura ndati mukadzi wako ndewe kwani anozvarwa kwani pachitsa chitsa iye bvaazokura achirerwa ndoana sekuru ana chitsa acho hakusisina here ana chitsa iwe baba ako ari kudiwa kuhanini nawo mai ako ari kuti imwenge wakatokwana vanhu hamusukuzeni matazizwa mai zita imimi muri kuuya muri kumhangara kana kuti muri kumhangarira muri kuuya muri kunana sekuru hama dzenyu here kana muri kumwana uone kumusunga kwacho tomusungira kuti muri kuberekedzana sekuru here kana kuti muri kuberekedze mwana mwambo yako itei muri kumbodei vese saka statement yenu ndoinonodiwa universal right zita ndiani right uyu mwana wemusikana baba acho ari wari kumasvingo wakangoparadzana iri bvungu wakangomuramba iri bvungu handinotombobvira ndakamotogara kukomba kumusaka ya baba acho ariko vanozivaiko paruzirani pativi kungozwawo ndinati pakabviswa pakazobviswa mari ndakanga ndiri kuda kuti ndedze kuvabata kuti vazive kuti mwana uda kubvisirwa chii mari uyu mwana obva ati mungatsvaga baba here baba acho anobvira akambonditengera kana kachifeneti ndo pandakabva ndazotodini ndatozomira dari musandiregererawo ndega ndega kuno ndakakutaurakunohandinokuyorora kuno nyaya izvimo muri kuizwa here uyu mukwasha akaroora kwaana sekuru asi ana baba emukadzi wake baba ake arichi ariko mai acho ari kuti ndakazorodza kuhama dzangu inini ngekuti mwana wavo musikana wakati musadaidza baba vangoti haazondichengeta ndizvo iri miratimbodzwa mbuya taurai tizwa mwanasikana wakashaisha namai akateerere masoko emwana isusu titori navo asukuru asi hatigoni kuti tirodze mwana usiri wangu baba acho ariyo chero akanyafa asi hama dzacho dziriyo mwana aakuroorwa muzukuru waregwe mumusha munototaure rudzi rwacho kana asikadi kubvisirwe pfuma kuna baba ngoti hana kurerwa baba anouye mumusha mwana seko moonesana ndokuti mangwana zviro zvisazonetsa nokuti kana zvaakunetsa hazvichazikani kuti chiri kunetsa chini saka nyaya yacho tisade kuenda nayo mberi iri
aisazvitonga here apo inini pamupfungwa dzangu dzinomhanya ini. Iwe uri kuti vana vako vararame nemurume wako usina urorwa, usingati baba vako hanzi zvekudanana nababa is something, is a different story. Asi urudo kuti iwe unombokupa mablessings iwo ekukukomborera mukurarama kwako muhupenyu iwe ndiani? Anobva kudzinza rako. Dzinza rako iwewe riri kuzviziva here kuti wakaroorwa iwe? Zvinoitika iwe Nkwasha uchiroora mukadzi wako, I'll give you a very good example. Zvakatoitikawo kwandiri hadzisi nyaya nyowani idzodzo dzokuti panogona kuitika. Kunoitika misikazwa kuzvikoro nekutodai nekundoti umwe munhu unozondorekana kutoti hamuri kutotamba iwe utoti ndane nhumbu, kuti iwe waita nhumbu tiri kutamba iwe zviriko zvotoita kuti umwe wobva atoti ndakutoenda kugweru kana kutotiza nhumbu yezvotoda zviriko. But mwana iyeye asvika pakuti kuroorwa, vana sekuru vakadaidzana vese vakarera mwana iyeye, vakagara meeting yekuti baba acho unongoziva misikazwa inenge ingoriko yekuti baba acho hapana zvaakaita. Pane patori nenyaya namai acho bcause pamwe pane patori tikada kutsvaka mareasons emwakarambanana pamwe baba acho aitotaura kuti mwana handwani munodze maityirisa pamwe baba obva ndinoda kupa mai muenzaniso. Handisi kuti ndinotaura inini like in my case takatirimuka 3-4 panyaya yacho iyo. Takatati one day muground rimwe rebhora iroriro, asi bhora razomwa rakazingerani ndiwandarambawo manje zvakandoitwa amwe 3 haya mwana obva zvakazondobudawo hazo. Unondozoti mwana unokura unozondorekwa musoro kuti uyu musoro baba iwe unozondoona kuti musoro ngewangu. But pane zvekuti unozongobatira pakati wokuzongokavhiridza kamera, asi kumashure kwese unenge usina kutodii kubudikira. Vakaungana vese vana sekuru vakaronga kutidaidza, ruba zvisisa. Taenda takasvika pakabuda mari yaisvika ma3000 ndobva yanzi uyu nhonga hameno tsoro dzavo. Unonge wamuona zvinhu zvetsika dzamwana, unonge Nkwasha dondo zvisingoitwa mari dzonhongwa zvakadai mayacho vatora 2000 something mari yabva yatodini. Isusu ana baba takataenda ini ndandiripo nabamudiki wangu nasaviri tatiri about 4 takabuda nemapondo $2 but 3000 vhayari mbonga $11 apiruma yakabuda sei saka anganyamba zvanzi $4,000 $2 apa nhanda akabuda musitaira mwana wange wanguka pandakapuwa $2 baba ndakaenda nawo pa $2 nesadza takaisirwa dai nenyama nemadrinks takaita ekuta basi mari haizobuda. Chavaida ndechekuti tinge tiri tikatozvitaura iwe kwautotaura kuti mwanangu ona kuroorwa kwaitwa unoda kugara zvakadii nemurume wani wako ende waita zvakadii zvakanaka. Taifunga kuti uchaita zvakaita mai yako ani zvimwe iwo waite bhozi azunga akasizoroorwa baba yacho aya asi iye wadini tikati waite zvakanaka tiende ogara zvakanaka. Isusu ana sekuru hatichadini nema$2 fuel takati waya neyekuti tisvike tisiti tazonanzva manje tichatuko takabuda takadaro kwatoise 5 liters pavasi asi takapa mablessings sana baba. Saka imimi makaita udyiri makati tikadaidzana baba
mari haizodii haizobudi. but ndinoda kuedza mutaura kuti isusu zvakatoitika zveshuwa kubuda kwemari haibudi ba. Ana sekuru acho haasekari ba aya mwava mwaya yese mwana sekuru bva matadza kutsitsitawo mudzimu kuna ana baba. Hamuzi kuita maitambira mari imimi yese ana sekuru yekuroora pasina vana baba. Iyozvi problem yaakubuda ngenyu. Iyozvizvi muri kuona kuti baba aya manje mudare hamo magara mwakaizona rega hamugoni. Munoadaidza here ana chitsa? Munoadaidza here? Muri kuona kuti besa rako budira kwenyu hai maamuri kuite zvenyu pachenyu zvemwega. Chisorova itiswa madaidzwa udare ndii mwakananzwa. Iyo iripo iyi yakuya kumudzokerera yanyoka yakuzviruma ngekureba iyi. Handizoba zvamakaita mwesipo baba. Iwe mubasha wacho, iwe mwana wacho ana sekuru mwese namayacho makatokanya chivanhu. And the problem yemuri kuti titsvake kuti todini haitodi n'anga panyaya yenyu. Nyaya yerudiwa pa ngekuti mudaidze baba acho mwataura kuti mwana wakaroorwa zvakati zvakati mwapa $2 kana dhora. Ini ndakapuwe $2 iyo zvatoona hana ukata totobhoekana maningi mwana wangu unotokera bati hapana urutononia watosare musoro basi nge$2 but uri kurarama mhuri yake zvo zvake ndakazviblesa. Akatotaura kuti ana baba handiti nhangu mafambiro dzakaita pakubarwa kwemwana nekukura munozviziva. Tikati tozviziva kanzi ndo mafambisiro etiri kuita. Handina kubhoekana nanhasi ndikutozvitaura handizvo. It's a testimony. $2 yacho yakasafanira kutobuda futi but semunhu wasvika unoshaya uripo here azvizoiti but ndakazvichenesa ichiendai mogara zvakanaka. Imi makakucheneserai mwana uyu muri kugara nemwana waanhu mumusha mwenyu imimi asina uroorwa. Iwo hakuna chinozoroora kwana sekuru. Usaita uyo wati uri muzukuru wangu, usaite muzukuru wakaite muzukuru wakaite chizukuru zukuru. Wakamboona kwana sekuru kuchiroorwa here? Mukadzi unoroorwa kwana baba ake. Ana sekuru anopuhwa maredzwa kwete rora. Ndochivanhu chedu isusu. Isusu ana sekuru wakatopiwa kuma 3000 iri maredzwa. Ini ndikapuhwa $2 yerora ndikaitambira kwatoenda kwese pachikuwa kwakutoyemberera kuti ana baba woye mwana waenda ngepondwe utungami uriyo naana ake hapana nowakamboita tirabu kana kuti bhozi takatozvitambira kuti ndozviripo. Ana sekuru akapuhwa maredzwa. Ino imwe muruzi ana sekuru mwakapuhwa rora. Uyu wabva atadza vana wabva waramba. Saka tinoise tinoti ane mhosva une mhosva ndiani tauda kutsvaka muroi manje uri kuuraya ana ndiani dairai ana sekuru toda kutsvaka muroi taude muroi manje. Iwe unoziva muroi kayo ana sekuru uri kuuraya ana batsiraivo kukara kwenyuko dairai ndimwaro mari yemwakarya imwe haisi yekuita haisi yedzinza renyu yanga iri yemaredzwa inowirirwana naabereki wacho ana baba hamuna kuchengeta mwana. Tisu takachengeta mwana tikadzidzisa tichirapisa tichipfeketa tichipa chikafu. Munobvuma here iwo? Ndinobvuma. Saka muri kubvuma mukwasha wauya nemari nhasi yekuti ndauyaurora. Isusu tine dzedu mari dzetinoda kutora panapa dzema vanozoti hawo baba panodowo mombe iwe unozoda kubvisa iwo mukwasha. Isusu kwedu kwacho munondoziva zvemutaundi nemombe yacho hapana zvakato takatoti zvezvatoito
chiri important ndechekuti baba varipo vanozvitambira. Inini ndakazvitambira nemombe yacho yobaba haina kuya, asi ndakati ndakazvidi. Uyu haana kwaakatambirwabo, hamuna dzinza, hamuna mutumbo naye bauyu. Muri kuda kudzita right, toti afa uyu nhasi munochera gowa. Munochera munomuviga, anoshandisa mayacho. mira mayacho munotora badza imwe kuti chera yapa muise mwana. Sino muri kuiti unzai mari idzodzo dzese kuti bhedha ndidzodzidya kuti riri hamukwairi. No, in short, bana nyaya yakatozviringika. Imwe mumai hamubvunzi advice kumwana. Kuna vanhu hakuru ariko kwenyu mimi hakuna ere ana amwana uyo ana sekuru acho ndimwe imwe muripo mwakaenda kotambira zvese izvozvo. Mwamuzi kubvunza were nyaya yababa acho kusvikira mai azobvunza mwana. Imwe mwamuzi tombozwe imwe mwakaisorovha mukuru ndimwe mukuru. Mwakati kuti kumashure ndozvamwaiona ana baba enyu achita kuti muzukuru munorodza pasina hama dzake, ndozvamwaiita. Hapana angaripo. Angaripo ndiana ana sekuru pakaroorwa. Akatohemara yacho haana kuya. Saka ayaurire makazopowa. Vamwe vacho yangadzidza vamwe vacho yangadzidza nguva Wakadyawo. Ndoti udayo wazvikawasumuka. Ava muri kuada weya? ndiana baba Ari kudei? vauya kumirira zvemusi. Ana baba anoya udarire, ana baba ndiwo aide kuuya kapakaroorwa uyu. Ngapauye umwe akatora mari. Toda kuzwa anhu akatambira mari ari ana sekuru asina kudaidza hama. Angadzidza mai amuripo here? Unonzi Alright, it's okay. Ipapo tinotaura. Umwe ndiani? Ndiri muri tu, ndimwe mwakanga muripo pakaroorwa uyu mukwasha chuya nemari. Dairaiti zvarani. Ndiriatete amai vacho. Hazina tete. Ndakandiripo pamusoro. Ndakandiripo paakadini. Paakaroorwa. Akaroorwa? Pakaroorwa mukunda. Wakaroorwa. Haidiswa mari zvekwana sekuru. Kuroora. Saka. Musabhanya. Toziya zvakaitika, todotsvake muroita mumbuya zvai musati wandisiraro. Wakaroorwa here musikana? Vakabvisirwa mari zvakava munhu. Mari dzakabviswa dzei mari dzakabviswa. Ndataura mai avo kuti inini ndini. Hatisuda zvataura mai avo, taurai zvei. Wakati ndauya kuroora kana sekuru. Imwimwi muripo tete. Ndamandiri. Mukatiisa tete. Mwana wangu mai mwana uyu. Hatitozivo nababa ake murume wacho baba yemwana uyu. Hati kutitaurira pamwana uyu. Kuti inini ndabve kumurume ndane nhumbu yakamira zvakadai. Hasi kutitaurira pauyu. Mwaiti mwana wakabvepi? Saka wakati murume zvinhu ndakawa ndakandodanana naye handisi kudhara naye nekuti ndizive kuti uripi. Handimuzivi kuti uripi. Saka makataurirwa? Zviriko here zvakadai? Ko zvikare kuti chitsari kubva kuti? Kutorizwawo nhasi pano. Asi pandakauya ichirimo baba akanga aripo angasara ari baba awise vanhu vatorikuudzinga dzakumataundi angasara aripo ari baba ndakatoenda ndikatoataurira nokuti mama vakati munondoziyawo ndiri shirikadzi pano saka ukandouya ukandogara zvinozozi ndadheerera ana baba aripo asara ari ani ana baba chienda wotaurira baba ako kuti chini ndozviripo ndakaenda ndikaataurira akati ahoreti mwanangu zvinodini zvinowanika ana baba vaitaura ndi baba ani? Ndi baba munhu baba
muruwanza nyaya kwenyu aiwa ndinozwa zveparuzatina kutaura kwakabve mwana imimi makadanana here kana kuti makarepwa imi takadanana makudhari mande mwakandoti mande chipiri nhumbu bva mwatosiyana mwakadini takatombofambidzana asi ana atete acho atete acho handiziya babacho aigare kusii akatondiramba ndozvandaendazve ku15 mune masipuroketi enyu ndati tiradzo nyaya dzakafanana neze pane zvemaitsikisa hatisudodzidzwa. What I'm saying is makafambidzana kwenguva yakadini nababa yemwana takaiti hafu yegore tichifambidzana. Hamuzi kumboenda kumba kwavo mwaimboitire kuzviro zvinhu nati mwaimboonanira nepindu ndokwemwairara mwese mwaimboona nepi mulodzi wanga asina pekugara pemwakaita nhumbu wakabvaabvapo wakabhaatisa pemakasvikoita nhumbu amunamboona hanzvadzi yake kana chezvinza rake ndakavaona vatatu vese havasisiko futi variko hamusi kuvaona izvozvo aiwa izvozvi zvandigariko asi mukaenda kuamaoneri kune kwakutotsvaga nekuti paane nguva izvi mwakatsvaga here pakauya mukwasha achiti ndororo handina ndakandambondotsvaga information mbichana asi pakazotaura mwana ndakabva ndatodii makakanganisa zvinhu hana urorwako no wonder why pasina zvirudi pani pemunotsvaga nhorwe husiku imimi pamakatora mari imimi vana baba vava vana baba kwamuri handiti ndo vana baba mazotora mari imimi makazotaurira here vana baba kuti tatora mari yemukwasha zukuru yemuzukuru kurorwa vana baba makavataurira here imi makatsikitsira muruko makavataurira vana baba hero hanzi takakushumai kuti kwambozukuru wakaorora imu mwakarodza mubva matambira muchirodza mwana usiri wenyu ndinorwara asi sukuru rakandakaridzwa mukaritambira zvokuti zvipi zvomakaita saka makaiteya chii chemakaita chii chemakaita chacho chii mviro ndedzakashata makapuwawo mushumo here imumu makasuma here kunana baba nasekuru akuite oraiti zvauya nemukwasha izvi zviri apa izvi awa ndo vaizotaura kuti paida ana baba acho kuti tadiniwa tiradaidza chete macultures anosiyana handisi hanu zvemunoita asi chendoti muzengeto kuti hamuna zvomwakaita zvirikupangidza kuti hamuna zvomwakaita ndo zvaita kuti nhasi mwese munge muripi mwakuzoona dhiri renyu iri inini inishodrodo rivheswa mari idzodzo ngadzitoungana dzodzoka motangisa hanizvo uyu musasamutaurira baba bacho munozoripa kasingaperi munyara ana sekuru uyu munohwanda kuti uri kuuya uruo rwake kutanga modzosera uyo mari uyu uchitangisa imimi modaidza baba yemwana uyu motaura kuti watanzi Phyllis waudororwa idzo dzakazvizwa unoziva kuti ana ada tsoro dzemunotamba ana sekuru tinozvizwa wakazvizwa iyo zviri kutochinje magiya ake ari ikoko akamirima akaimba kenyu aka akana mablessings akana baba mukati momutsvaga imimi hama dzacho kana baba acho wainzani Christopher hana dzidza akazara mwamutaro zvitsa zvirimo zvitsa izvo pamwe ndotomuziya kaimi waisenza kuti mwaite zvokudo onai munhu akatisawo paka hatisi basa ipopo maimbatirepi
makamboenda maintenance anhu azhinji madzimai munondipupurira munomu adhivhesi dzemwakasungisa arume enyu nadzo ngedzekubasa goti kumba munhu unonga ambere peri akagara pasondo wanga ari panapa wakazodai what's my whole house asi basa harichinjiki tochidoti mwakanyurawo asi ane zvaiita zvakaita kuti mukabire bhiti waiite kuti aisone bhutsu mukaburukaii waimbodini waiite waindira undofamba udai pamatodanana saka mapiwo bhokisi acho anonesa saka muri kuti hamuna kuzomboonana futi kana mukombi kana uchiyerera kuti wakatofa uruzuriyo nani maida information maida mudhiri mwatopedza pfungwa yaitsvaga makatomboita maitsvake kunani ndaitsvage mumwe mwaitoende kotoshanda kwete kuhama dzake kuhama ndandisina kana nenamba dzavo mazitete amwaimboona atatu anga akaroorwa dzimba dzavo ailoja aita atete akuru anga akaroorwa singasikachazoti aigare panamba nekusii pacho aya ana atete aigare pababa paredhiyo hamuzikumbono zvakaitika rini ndakambomutaurira asi vaimboti vakaroora ngezvirii zvana vadoko gori racho mutarizi imwe mwakananzwa rini ane imba yawo iri pane varipo vana zvitsa zvacho zviripo saka makahamuzimuenda kunge pandaida information zvewe mwana ndopaakabhati autsvaga baba iwana kana chimeneti chakandopandaabva ndagumira iweyo ufilisi usazokambira gawango uda mutsipa bayo ende nyaya dzeanhu akuruka zvimwe akazviitaka unonge uri kungoti wahwinaka abuya udare nhasi ari kuitisa dare muno munhasi ndiani ari kuitisa dare muno nhasi ndiani daidzisa anhu ese arudona soziaka tudofambira daidira ani wakati musatsvaga baba ndiani ndini usatsanangura bamira unonyepa orit hazvisina basa uyo haatsvagi bababa uyu wakatouya kuti mai ndaudini ndauroorwa ana sekuru ndaudini ndauroorwa murume wangu uyu ndiyo zvaakaita mukazona mukasete dheti ndori pemunoda imimi anhu akuru kunyanya imimi mai acho ndiye mungadai makaenda koronga saka irinika ukandidaidza kuti mwana wangu uroroorwa ndimwe henyu munozondinyima ndau asi ndoandi kutofunga kuti ndiri kuonanzwa kuti handiregeri kuyapo haatorina bhutsu baizvizvi babasi zvokuti mukataura kuti Phyllis wakuroorwa ka mukatoti vari kuroorwa mwedzi uno dzinototi mwadini kuti sondozvitokasiyana muri kutotadzisa umwe munhu unode kuuya achimhanya kumwana wake saka ndiri kuta kuti imwimwe tisikatendereri hatisi kuti hapana zvakashata zviri kuitika asi process yemakatofamba nayo haina kudii kunaka inodo dzokorodzwa inozi replay kutotangisa patsva ana sekuru imwe mwakananzwa ini mwakatambidzwe mari panotodzoswe mari bheki kumukwasha imimi from here endai kwachitsa moenda koronga dheti rekuti anhu weye kupera kwaFebruary Phyllis uruda kudini kuroorwa iwo akati ndakazwa kuti wakamboroorwa iwo kwati
makuhwa izwai ndini macho kunyepa kwemunoita munomu munozonyeperana chitsamani kuti izwai wakamboti yehe ndizvozvo mukwasha wakamboti uri kuya asi wakazoita haana uzodini kuzouya dai akauya takamudini fani izvozvo wati ndau chidini mati ndau chiuyai ouya mari dzobuda tsvakai kweundokwereta imwimwi ngoti mari iyoyo inoramba iri yani yenyu muri ukazvizisa kana mada mokwereta inini asi ndozveisoka interest makabopuwe mari yakaboya mari yako wakabhadhara mari iyo 340 madzishoma hazvichina basa kuroora kudini ii nditori hanzadzi yakaenda ne200 urutogara zvakanaka kare munhu waitoisirwe bute forya chairo tauya kana chipene siri formality ndo inodii wakaita zvakanaka iwo mari ruto rwapa imimi ishoma imombe imwe apa inoda utsvagwa modaidza tsvakai baba zvimbonetsima nhasi chai mukatopedza nyaya mukazora unoswera mwanaye chemwakaita mwaida womusunuka mwamusoro wadi kuti anga ari padhiri ba hazviitwi momudaidza ouya mukwasha ana uya buno murume wangu iwo todorodze mwana iwo mari yako wodzoserwa iwo yobuda mari yacho imi movha mwai haijeka imi sama yacho ndoyendakatambuka ini akaitora vacho tovanasa kuona izvezvo tikati ukabhanduka sarako pamwe kachazita ndakaona munhu autochinja saidi uchisindi kwegotsi mari zvakundoore mari dzimwe kuti ndisa mwana wangu ka saka munondotambawo iri wazwa munondotamba 340 ndobvaitonyura mototanga toti mukwasha ona chamari mari dzwaedu mari dzirana sekuru mochipindira momusire 5 baba acho kuti asazodzoka ngoti isasara youya kubva mukwasha yayani yayenyu saka ndati munotsvaka munhu unondombeka 340 ikokako modzosera uyu mukwasha mukwasha wacho musagara pamba unogona kuzototsvaka umwe futi nayo bhozi unotoziva kuti inoroora munomba munotopinda wabva kuti badhara imwe wobva mwaiti pa mwedzosera kunana sekuru kuya kwakweretwa bhozi makatodya kare then imwe mobva matrai muchichiita umwe futi vana mapedze izvizvi akafa futi right taakuipindira manje apero pane anewo ngatibatsirane mudare muno ina handidi kuti muripo nyaya mwaizwa mwese anoda kubatsiro apero muri kuona sesi ndaida kubvunze hana dzangu ngepekuti pakaende mukwasha wangu wakabvuma here kuti waibvuma here kuti nhumbu ngeyako waira asi ngeyani imwe ngeyake yachizwa hanzadzi yenyu ndopenda kuda kuzwa kuti munhu wakatangomboora venhumbu takadziramba unozoone mudzamwakatorambawo mudzamwakatorambawo pane bhoro zodaidzwa ngeumwe munhu kuzi iwewe zvouri kuita maoozotambira kasoro kako ngoti pikicha inobuda pamwana wako ka inoonekwa nanhu akakuona uri mudoko uri kuzwisisa bhozi munhu unochinja achikura pikicha yemwana aoni mai ako iwoyo irini mhomu dzangu waitukwaya uchitika mwana kaivhurwa nzee dzese kachitorwe zvikurwe kachitariswa kachikutsvake identity
wozoona dzako kati wozoti kapasa wozi ane pikicha yangu ndichakadini ndozvarude kuona kuti karo kaga ndiko here zvinoonekwa zvimweni zvinotadza kuonekwa nevanhu vakuru aripo asi iwewe wako ari kubvoko unasekoroti huma iyo apapa ndinoda iye wacho hatisi kumuti uya kuripa wakabhadhara redemedzi hapana hapazina but hazvisina basa baba ndiani ndi baba imwimwe zvaitwa izvozvizvi zvaitwa tosunungurei mwana mhuri iyi yasununguka mhuri iye mozomuroyerowo masamoni ekuti iwo mukwasha wauyanga iwowo imwe munomubatira pakuuya bvai mamugadzirirawo rake saizipo pa wauya mukwasha ndo zvaitwa panoona maredzwa tisu takaita ana sekuru nemukadzi wako saka tikuti kamari karubva mukwasha kako toendo kuneine iyo kuti haiho ndazvidini ndazvizwa kwati usandoti mwazvizwa ani ana sekuru mukadzirai ana sekuru pakuti ndiwakanyengadzwa dzino hauna chawakadini wauchitomubatirwa ipopo mari yenyu musahiro kubo munokarwa imu iye kukwashe mobva mamubatira kuti wauya koitei nhasi kuti ndouya kuona kuroorwa kwemwana wangu o saka ndiwe mazvona ndo yenyu iwe kumuri kudo kudanhira kusikwenyu bo saka mwauya kuzounganidzwa futi nhasi hatidi kutsvaka uroi usipoba hatisi kuti hapana zviri kuitika zvinogona kunga zviripo asi tode kufamba stage by ehe imbogadzirisai ipo papo rongai zuva mukwasha ngaatsvagwe batsiranai motsvaka mukwasha ouya auya mapedza nhango kuti iyo zvipo angamona anga asina mari iyo zvipo amwe ratode nemabhenzi mosobatawo imwe ipo vokunotore kidze kuti ukati mukwasha iwo taitokushaya ende takazwa mbiri yekuti wairamba asi nhasi wadini saka uri tsotsi mazvono mazotonanziswa mozondono ndindirumbati pai mabaudotoyaisiyo vokubata pane chimweni apeno pane ambosimudza roko ndaitida kuti ndaitida kuti mai vangachizotaura vashomani zvekuti shuwa mwana ngewababaiwa unozoita kuti mangwani kuti maitokunga kutsveka vacho kwekuonaikamuika futi kuti ngekuti kuchave ari baba apa kadoro muchabatawo imi muri kuona kuti iyazvo iwo makore esa kusvika aroorwa hauna kuda kumbotembera kana kutiona kana kudini nhasi wadini takudini takubata apa pamuone zviva GD6 watobvise matai taire GD6 rimwe 250 mukabvisa ari 4,000 munova mwana akautai motika momusira munozosungwa munobvisa matai munokwana pana tudzaro taura ngaide kuti ndipowo mufananidzo wenyaya yatangutaurwa nachangamiri nini pachezvangu ndine munin'ina wangu wakaitawo nyaya iyi wakada ane musikana wake obva aita pamwiri musikana obva azoona mukomana uyu waane usangamwi mumaoko emashaishai zvake wanga akazvitengei zvekutumise mumaoko mavo musikana wabva ati inini handisi kuzvijaira kai musikana wakabva aenda ino wanga ane pamwiri kwakubva aenda hapana vaizviziya aitoziya naimweka chete saka wakabva aenda kunana sekuru vake nababa yama yacho autochengetwa ipapo zvikakura adzidziswa vese kwakuroorwa kwakubara wanga ane hana 3 murume wacho kwabva achiuya kuti ndode kuroora pana sekuru baba acho ama yacho aya namai yacho akanga ashaika dzadzasara 100 dzacho saka hana dzacho dzakachizoti mukwangu wacho tode kuroora iwewe hanzvadzi yedu mimba yauyezihere kwawakaionera akati ndinoziva akati enda watsvage munhu wakakupe mimba iyo iyi ndiye munhu wetofanira kutoti isusu hatidi dambudziko rinozotibata mangwana zveshe amai acho akabva auya akatsvaga pane makore ndakatoshamisika kuti ngori nyaya yacho munin'ina wangu ndaasikazi kumboizwa ndikuti chiyano wachibva anditaura wanga akadai waitizobva apa ndinogara apa ndina mukoma angu ari apaya kwabva ndachitona sochiti kwachienda kune dzimwe hamba kosangana pamwe chete to nyaya yauya namai nemwana uyu
vatava neana ake atatu. Saka ndiyo nyaya iripo. Takazotore picture, mapicture emukomana uyu paakambotorwa aine amweni ake. Tikachitipangidzirai zvomunoti vachondiwe kana maimuziva. Zveshe wakabva andodonha vaita. Zvinovatanopadindizvo. Saka ana sekuru acho akabva andozoti endai isu takatotombora kuti mwana watitombozvizivi nehama yedu atitombozvizivi aenda kutaura nezvazvo. Saka hatina simba bari kuti tidini tikwanise kuti tingagashire maradzo. Mai acho akabva adzoka kusvika ana sekuru akati hazviiti, endao dini, endao tobvisirwe mari ikweyo kumba kwaari mwacho. Takatonesana nawo mai acho auya tikati tisati tingatori mari iri mwana watisingachimboziva. Asi takazobatana nehama dzacho ivana sekuru vacho akati imimi torai mari idzodzo mwana wenyu muri kutenda here kuti mwana wenyu. Uye takazoonawo picha kuti mwana wacho asaibvunzwa wanga andifanana nababa acho. Kubva tachizototi ana sekuru ayo tobva taape chikamu chaakataura. Zhinji kwabva yatororwenu mwana nhasi mwana uyu uri kumashure. Muri nani kuti zvichakazotoya kuti $2. $2. Saka ndizvozvo. Saka mazvizwisisa maona pemakarasika inyaya diki diki. Kungoya kudzokere pekutanga kwakutobatana. Uruzwa ere Phyllis? Iwe mukwasha zukuru. Hauzuroora. Saka kana usinaoroora ndo mari dzavo dzacho mamwe anoitika iwaya. Zviro zvinenge zvisina kufamba zvakanaka. Tinokutungamirirai mune zvese zvamunoita midzimu yekwemunonga mwakabva nekuteedza tsika. Hauzoteedza tsika baa. Wakandonakirwa nebhebhiwo watobva kuti urubve andogara nana sekuru ako aripi arapa ana sekuru hauna hausati watanga. Endoita izvozvo wapedza maita izvozvo munouya uruzwa ngwasha zvomakataura imwe modino mouya nyaya yamwakataura ya takazodini takazozviita mwaidouya muno munogona kundoita heri ngoti ndoanda kuzodowo yangu mwagara mudi kuguraga zvakaita kuti munyimena baba acho munoita ikoko moya mutizisa nyaya yachangamire takazodaidza baba acho akazoya iwo mukasha kuti iwo ndakazobvisa mari kunana baba acho right tozvipembedza sedare senyaya yaapai mudare tinozvikumbirira mudare nyaya dziya dzakauya mudare mangu tichitaura mwana itaiwo sunungurai mbereko dzevana zvinhu zvidini zvifambe zvakanaka zvavakauya vachichema kwemuri muno takavapa anza dzacho solution vari kuti waita wapedza chiwadini chiwatungamirirayo tinopinzawo zvakadaro sedare mutoenda henyu hapana mishonga yatinodawo ubva waindoita chop chop gotoriwe chop chop wotiratoite chop apa unenge waunazozvo ndakadini apa ndakaroora pakaita futi zvinonga zvaitika ipopa kudzoka futi right tamuchitangira ipopa hazvimbotori nguva iyo zvichitobuda munomu endai mogadzirisa izvozvo kana matoda next week oza mari hazvimbonesi but 300 something watounganidza kutoda muchibva muno mangwani motokondakita baba acho kana pasisina baba acho aripo padhuze munin'ina wacho chichichichi asi ari wekupi wedzinza rani rake na iye wacho unoda kuonawo baba acho zvimurerukire imwimwe wacho kuita kuti musikana dai ari mukomana mwakaboxwa kari mungadai mwakatsvaga mudoti raizoro zvenyu nani dai kari kamuchinda ototi mumhai babangu akafa here babangu afa inokonzokwi taurai zvinonzikwa ndoda babangu mungadai musakaona here alright hazvisika basi chiitai murerutsirai anayo hazvizikani munofumba musisiyo besa iro riri rinosara richindotenderera uyu uchasvikira pakurizaina ngwasha usvika pakuti zvemumba mwenyu ndazvitadza zvinozonaka here chibatsirai uyu kwasha ana sekuru mubatsirai kwacho wakatoonaka mutori nani mune anhu anotombouya achitobvisa
isu kweduka hakutozwa kuti wakabaya akadai wakadai une dhara rarugara raro nemhanza akadai hatitoazire vadhara waane mwana waiti kutei chindozvizwa but wakauya ne$150 kana $20 imwe mutori nelaki mune unonga achitoya neshoma yacho unotsvaga imwe yacho achindoya nayo dai kuri kuti vana zviri kufamba zvakanaka ungadai usakaunza imwe iyo zvo tiri kukutsikise mabhureki urikuti zviro zvirude kumboenda ngezviro dai zviri kuti urutori kwatokura handiti kakatanga pakakadaka kutoenda grade 1 whatever unenge wakutofarawo chikatuma saka zvimwe zviro zvacho maitire mune makaita matangire mune makaita anenge asina kutsarukana hazvifambi tosvikira kuti ana sekuru pane zvaari kuita yo maprofita wauri kuenda achiti ana sekuru ari right but ana sekuru akayapfuma isiri yawo handu zvaanoroya ba usazoafungira kuti ane nemishonga yaena handisimboona muroi ba sendiri kuona vadzi pakaitwe mbano ndikuone pane badzi rakaitwa saka muprofita unototaura kutoti nyaya iri kwanani iwe utoti saka zvizuru zvaana sekuruka haanoroya ana sekuru muri kubatwa pakuti makaenda kobate zviro zvisiri zvedzinza renyu mubva matadza kuzozivisa otherwise chanhu chekuseita muzwisisa here mungwasha imwe pachenyu henyu pasina izvi muri kuwirirana oright iwo panyaya iyo ndiri kutaura kaizvo ndizvo here mungwasha mungwasha zukuru parunetsa usasanetsowi bavo ndiwe otherwise tikadonatse kudodorodza unatse kutsvaga chaichaiko munhu wakaporonga ndiwe iwo bodzi wanga usikafanira kuburitsa mari papasina babacho ungadai wakaisa pressure yekuti inini kuroora ndidorora asi pasina abereki ka mari handiburitsi saka imwe problem ungazoisa una ana sekuru ana mai otherwise iwewe tikadonatsa uzozvitsvakisisa trouble iwe wapazwisisa wakatenga zondo remombe wasina kuona saka tiri kutsuro tirichi imimiwo mai tsvakai baba iwewe ana sekuru utiitata mari yataurwa apa ishomai moichengeta momira moronga zuva kana kuti mukatoti next week apa uyu matowabata babacho kamari kotobuda motodaidza babacho kuroora kwekwe hapeno zvemunoita izvi zvekuremesa ini kumwe kwendakambosvika ka ndakasvika na8 kwautopaka kuharare kwatopaka panze bva paburitswa print out kwete dzedze kunyora nemabhombo endaopera ini print out computer print out slip ine nemaletterheads invoice yakangonyorwa kuti 7,800 zvese zvakadini zvakanyorwa uyu mkwasha kwautovhura mubhenzi make pakaita kwautoburitse 8,000 akunoti pindai nemari 8 half 8 pavanhu vanga vatobuda tauvhurirwe geti tautoroi masapatina breakfast saka kuroora hapeno munoremesa ura hwatondondo 1 hour zvatopera saka mukazviita imimi izvozvo zvikangoperawo by next week or whatever zvotoitwa zvatopera ndainoti iwo ubva tatokaunda toti march april may june july august september november kafanira kunga kakurira hatizvo christmas yegore rinei toda kuti muye nako panapo kamwana urudzwa here ndokupe jongwe saka siita izvozvo pana ane chekubvunza pana apeno tione kupedza tiite dzimwe maguta ere ana sekuru atakuta mone kuenda izvo mounganidza mari sekutora kwaita changamire modaidza baba emwana imi moenda kwaana chitsa ana chitsa akawanda ana mateni arimo chisimambachi ichi akawanda ana chitsa mamutare modaidza baba emwana moita izvozvo zvakanaka akasimuka